Right. Tinoda kukutenda inokungosekera ndofunga vanenge vari kunakidzwa nezvose zviri kuitika pano. Saka munhu angonakirwa unongoseka. Sakarega vafikala. Vakuhibuyile itaka indlu yake la echembelele. Sayi sikezile ngofu. Imbili ikwayo. Nemoyo wose. Tatenda. Topururudzira kuti zvanaka. Mai vangu ona imba yekuvata. Mai vangu ona imba yekurara. Ona pakugezera. Vakumulenge kulambela. Kesi ile nihetile namashoko ngokutalo. Ndatenda namashoko akawanda. Uremerera. Abandimbo Bondaze. Rishandire. Arishandire. Saka zvongotoda chingwa neti nemukaka nasi. Yes. Inonyaso zvakanyasa kunaka. By average. Mazouya nezwi rakanaka kwai zvinopisa zviri paaverage. Tiri kungomirira vamwe mai vari kuuya. Saka komukozodo kwakadai unodi. Unoita futi because wakagara wakapisa kudara. Wakapisa kudara. Zvakanaka. Nasi supaka. Iri mufriji. Ndikoti kuti nasi zvinotonyanya kunaka. Tata kamirira vauya. Right. Tanga chiti timbozivana tisati tapinda hedu mune maspeech edu. Chakumbira kutanga chakumbira mama mai chikari vamboti introduce hama dzimwe dziri pano. Chazokumbira sister Sharon vagoti introduce dzimwe hama dzisingazivi dzamatanga kuona vonhasi dziri pakati pedu dzavakauya nadzo. Chakupedzisira chakumbira Councilor vagoti introduce ushe huri pakati pedu. Saka mai chikari torai mukana uno. Soroi vana mutare vari pano. Vamwe vese vari pano atasangana. Inini ndonzi Mai Deruko. Tisu vane musha unowu watakaungana nhasi. Ndotangira kuna Councilor. Ndotangira kuna ava. Hama dzipano. Yes. Ava ndiva stole mukwasha wepano. Next vakagara pa nesude blika. Ndimukoma vamai vepano ava vari apa mai muchaneta ava ndimukoma vavo. Next avo vari sura ava ndichitangwa ndevamwe vatishanyira pano. Avo next avo ava ndi Mr. Tendava. Avo vakagara vakatevera vatenda. Muzukuru ndi baba vekwangu. Muzukuru wepano. Muzukuru wakakumbuya. Avo vanotevera muzukuru wangu ava ndiva Masango. Baba Masango vanogara Musoro. Then next ari kuseri kwa ava Masango uyo. Ndisibanda muzukuru wepano. Kozoti avo vane yellow vari sure next nemuzukuru uyo. Uyo boyfriend yangu uyo ndiva matate maseve vangu. Vatiberekera kuzimai ari kutibikira sadza kumba. Avo vakagara patsvuku avo vari. Kozoti uyo ari kutevera vamatate Muzaya. Vachigara naka. Ndisibanda tusa. Kozoti ava vari ukwa. Ava ndisabhukwa. Hakuzi kweni.
Tatenda. No tenda mama maideruko vatipa ma introductions hama dzamai mucha kana family yekwaderuko masvita zvenyu tichimanyidzana nenguva dzedu regai tisire mukana uno kuna sister Sharon vachiintroduce hama dzavakabva nadzo. Ndamira kunoku because ndozofundisa vanhu. Pamusoro indinonzi Sharon Chipomanzvera. Ini ndiri team leader wezvasvika pano. Then uyu akabata kamera iyazvanzi yangu ndo number 4 kubva pandiri inini achangograduatawo paUZ aita izvizvi zvekuvaka ndiye anga achitipendera panapa. Toenda pana vapongo vanobva zvakare kumusha kwedu kumasvingo. Ndo watoti special watakapuwa nababa wangu waManzvera naassistant wavo Vanjaya. Vachibvawo zvakare kumusha kwedu kumasvingo ikoko. Ndofunga introduction yangu yapera. Mazvita sister Sharon naindotanzwa hama dzavauya nadzo. Regai tipfuure mberi neprogram yedu takusiyira kuna Councilor. Tokumbira baba kuti mutizivisewo ushe uri pakati pedu. Mazvita Director of Ceremonies. Maskati. Aiwa tinotenda kuva pano. Rangu basa randapiwa ishoma ndere kukuzivisa traditional leadership. Ushe watikuta. Yanga iri shuviro yedu kuti atakakoka catchment yose masabhuku ose, but ndona sekuti vamwe vaita mamwe ma commitments ezomuchiziva kuti tine Easter holidays vane ma program awo emudzimbawo, saka vakundikana vamwe vacho, asi vamwe vakanga vato confirm havo vechiti tinouya. Saka vari pano vandinawo pedo pano tina Mutape Mutechana vamunoona vari kumucheto avo. Takagarukidzana navo muvillage rino rekwaderuko rino. Touya vamunoona vari pedo na Mutape Mutechana tina Mutape Gaviri 2 ikumbuya ndivozve varidzi venzvimbo ino. Tozouya vamunoona vakagara vari pedo neni pano vane bhareta rava ndichingisi chingaira vanoziva muchinda wokumboimba uyawo. Ndiwo Mutape Deruko vemuvillage imwe tine function yetiri ndiyo pano. Saka sofa ndo masabhuku atapihwa ati asvika kana nguva ichizenge atibvumira vakazosvika vamwe tozogona zvekukusvitsai kuti muvazive. Mazvita zvenyu Councilor nokutizivisa ushe uri pakati pedu. Toda kupfuurira mberi neprogram yedu. Iye zvino takupinda panguva yamaspeech sezvandambotaura zviya. Ndakupai nguva munongoto big ndo moto yedu tichafamba nayo pane big. Chatanga kupuwa nhoroondo na mama mai Chauke. Kabasa rakaitwa pano. Kana tosiya kwamuri. Ningakumunjani tihosi namwena kaikwenu ingahlangana laha. Mandlela swingandlisa zvona sister Sharon la. Vavuyile vatapfuna mamani la. Vanoda kuti muturikire kuti zvinzwisisike nekuti vapinda mushangani. Regai tione interpreter anogone kuti Sisi Sharon vavuyile vatapfuna mamani lava kungahavako angazvitiva. Sisi Sharon vakauya kuzobatsira mai avo pasina aizviziva. Vavuyile vafika shuwa vayaka la mutini lo na hina vakona. Vakauya vakasvika shuwa vakavaka panopamba nesu vacho. Vangasvika vakona vangasvikila mabhirida hina. Vaibika vacho vaibikira mabhirida tisu. Kungako kuholova kana na hina haikomana nginati khola aitira kahle. Pasina kana musindo kana kubatana makola tashanda zvakanaka. Achikafu avashava sister Sharon kaidla kaishura. Chikafu vaitenga Sisi Sharon tichidya tichiguta. Aingati ulolo ikusati mbilu tahina ati vava kumamani la vapfuniwa. Tasingamzizimbe kwazimoya zabigarwa zati mai avabatsira. Ende mamani lavavo avaikhoma kahle matirele hingaenda navo. Mai avo vaitibata zvakanaka mashandiro ataita nawo. La mutini lo Pambo pano. kusukela vafika sister Sharon kuhana signal ingalova kunge kuya masimini kuyatakula. Vakauya Sisi
Aitinyikele akuhipfuna mamani lava hikusambi hina ayidleka timbilu aku mamani lava va nga pfuniwa njhani. Ayitinyikele ku mamani lava hi va pfuna hi timbilu hinkwayo hikusana a yi vuya siku na siku. Tateka xipira timaya ti va batsire ni kuti ya zwanyezo. Kun'wanyani a yi pfumala jecha gisuka ka village yin'wana faneke Pixend a yi suka ka village yin'wana ka yi vuya ka yi pfunetiwa hi marhive yo tala. Vamwe ta xava jecha kana Pixend ya yi va kuna ni village xibatsira kuti xibatsire maya. Ku va na siku na limwe leli nga sumbana ndlela yo sa Sister Sharon a va hi sida. Apana kana wanjera takasora ni ngani. A yi hele bambi leyi pasi. Batsira ni maya. Noda kutenda ina mashoko akanaka kudai project yakari pakati pedu kufundira mberi neprogram yedu takusira mamene zimungoti gwigwigwi mainayi tinoda kukutenda ino kungosekera ndofunga vanenge vari kunakidzwa nezvose zviri kuitika pano saka munhu angonakirwa unongoseka saka regai tisire mukana uno kuna mama maiberuko ndamboti mai chikari ndosara ndakajairira mumbopawo kanhorowondo yechitiko chiri pano. Isi hatigoni kuti tingatenda sei nezvakaitwa nemasamarieni nasisi ava vakagara zvinotifadza. Sisi ava ndimwari vakatumwa naMwari tivasarudze musha uno tatisingazvizivi tainetseka taidzimbikana kuti ava mai ava tingavabatsira sei nokuti nesiwo maoko edu mapfupi. Vana Mutape vaishungurudzika magariro anga akaita mai ava vakatambura vakatombovakirwa chimba chachiri pane mavhu apo seri kwejirawo. Mwana waMutape mukomana wakatambura zvimazenga zvamuri kuona kuseri kweteneti akatombovakira chimba icho. Mukomana iyeyo wakaita chishamiso kudarika isisi vanhu vakuru vakavaka chimba icho. Ndikakuudzai kuti mukwasha chaiye mukwasha wamai ava mukomana ava vakavaka chimba icho. Hadizi kuti dai asina kuvaka mukwasha akauya kuzorora waizorora ari pasi pemuti here zvinhu zvaitirwadza. Asi mwana iyeyo dai anga ari pano maishamisika vakavaka chimba chemazini makarorera mukwasha wamai ava zvinhu zvaitirwadza. Taisvanga kuti inoita sei tingaita sei. Asi Mwari wakatumira nhumwa yake ikabvisa mai ava munzvimbo yeIjipita patari nhasi. Tinozvitenda zvikuru Sister Shero nemasamarieni enyu akakutumai kuti muzonyurura mai mucha vanga vari mumadhaka mukavanyurura mukavaisa pakachena patiri nhasi patakaungana nhasi. Endi zvamakaita Sisi Shero. Mwari ngaave nemi. Mwari ngakuwedzere makore okurarama. Mwari ngakusesedzei muchidzokera nehama dzenyu. Iye achitungamira musi wamunosimuka. Akapedza kuvaka muzvibhedhlera batsira vakutambudza. Mwari afambe nemi atungamire iyeni nemuswera-swera. Nekwamunoenda nevabereki venyu vaodzere makore varivo vakakupai kuti muzive muzowana chipo ichi. Ndinotenda. Kutendai
mama maideruko vangakanirira deruko family zviita namashoko akanaka kudai tinokutendai mambonzi vachiti kwenu sheroni kana kuti chipo saka kwai chipo chiamakapuwa changa chiri chipo sezita renyu tinozvitenda chaizvo regai ndisire mukana uno kuna kansela vati introducire umwe ushe wasvika pakati pedu. Over to you kansela. Masita ndinofunga vamuri kuona vari kusimukawo ndisabhuku visit Varazip tinovati Varazip asi ivo ndi Mutape njiti mana vasvika ivo vanhu vamuri kuona vari kuenda ukwavo. Then ndiri kunzwa kuti pakati pedu pasvika zvakare Mutape Chinyamukwakwa ndiri kutovatsvagawo ndivaone handisati ndavaona maita yenyu Nyamusunda Mazvita zvakare vamuri kuona vane heti yavo ava tsukwa vanonzi chekusara vachipadza ndi Mutape chipadza ndivozve varizive musha uno ideriko yose kukura kwayo. Saka tinori kutendai madzishe masvika tatifambei saka maita nokuuya kwenyu tinokutendai. Maita basa kansela nekuti zivisa ushe watitsika Mazvita chaizvo. Regai tipfuurire mberi neprogramu yedu. Tinoda kupa mukana kuna mbuya Deroko. Chibva mbuya Deroko chazosira musana kuna sekuru akumbula. Mbuya Deroko pewo mazwi maviri matatu nechitiko chiri pano. Atenda masabhuku nemakanzela navana sesina namba nani kesile ngofu ukuona sisishero vafikala vakuhibuyile itaka indlu yake la echembelele sayi kesile ngofu imbili ikwayo nemoyo wose tatenda topururudzira kuti zvanaka. mai vangu ona imba yekuvata Mai vangu ona imba yekurara ona pakugezera vakumulenge kulambela. kesile nihetile namashoko ngokutalo Ndatenda namashoko akawanda. Ava ndi mbuya Deroko. Ndoda kukutenda ine mazwi akanaka mbuya. Ikesile ngofu aregai nimbotaurawo chichanganya. Ikesile ngofu chichanganya chinonakidza vedu wedu. Ine totaura chirungu. Regai tipfuurire mberi neprogramu yedu. Takusira mukana uno kuna sekuru vakumbula vanova hanzvadzi yamai mucha. Sorry. Chokutanga sikapedzi nguva ndinoda kutenda nhume yakauya kazhinji chero mubhaibheri Mwari hapana akambomuona but aingopa command kune vanhu kuti endai kwakati. Vana Mozisi vana Jona vaitumwa vachinzi endai kwakati mundoita zvakati, asi vaikwanisa kuitawo musikanzwa munzira. Kuna sister Sharon tinopa kutenda because command yavakapiwa naMwari kuti vauye kuzovakira hanzvadzi yangu. Iyi ndinoitwa makoni. Iyi yavakirwa ihanzvadzi yangu yakaroorwa panapa. Kuroorwa kwakaitwa hanzvadzi yangu, akaroorwa akazosiyiwa nemurume wake ari panapa. Saka nekudaro aitombouya kumba achizondiona. Ini ndaitombouyawo panapa tichimuona nevazukuru vangu tichivaona. Saka tine imwe nguva yataimboti tichitombonyeya panapa wakwasha vedu panapa kuti iwe uchagarire apa because murume akakusiya. Ene magarira waita zuva rikauya rinongokuwana, mvura ikauya inongokunaya. Saka chinokubatsira chiya. Hanzvadzi yaiti ini panapa ndakasiyiwa handikwanisi kuti ndibve nokuti murume wangu akandisiya. Akati vana vangu vanoda kuti vakurire panapa, usaenda navo kumwe kunhu kwaunoenda navo, ngavakurire vari panapa. Takasvika pakumutadza hanzvadzi kusvika tatoregawo zvakadero, asi hatina zvataikwanisa kubatsira nezvo. Chero zvazvo taiva nazvo hatina kuzvikwanisa.
asi taiona kuti hanzvadzi yaigara pamheni. Nhasi uno Sister Sharon vauya kuzoita zvakadai, ndatoshamisika, ndanda kutoda kupfuura pandasvika panapa. Ndatopakushiwa. Ndipo here ndaona mazenga pachena padii zvese. Nenguva tine zvakawanda zvataida kutaura asi kuti ndingapedzera vamwe mukana. Ndinopa kutenda zvikuru nebasa guru rakaitwa panapa. Rambai makadaro mberi kwamuchaenda nekushingaira mukaona rubatsiro remaoko pamuchaenda kune amwe mavillage. Tinotenda kuti zvichaita. Ndabonga. Thank you. Tatenda sekuru. Regaiti puri mberi zvitakumhanya nenguva. Regaiti kumbire baba vanhu vangu mutapederuko. Ambotipawo mamwe mazwi maererano nechitiko chiri pano. Vo vaiva pano kubva zvitanga kusvika muzuva ranhasi. Saka tikusiya mukana uyoyo pamuri baba aderuko. Right, I'm sorry. Tinotenda muse muri pano. Kubva kunana mai vekereke vana vemabasa. Kanzira vauya pana vatitsika. Kanzira maizouya kuno here dai kuruta hakuna chiitiko chakaita seichauya pano. Pamuzi pangu. Mudanda muri pachena. Totenda nevazukuru vese vari pano nemi mose muri pano. Nekuti zuva ratisiya. Tichitenda baba vedu vatitsika. Vanonzi vachipadza. Munovaziva here? Pana anovaziva? Baba vangu vachipadza. Right, tinotenda mufana wangu. Auya kubva kusemhiru. Saka tinopa kutenda nemabatiro takaita basa kubva pakutanga. Tofunga neniwo ndaishingirira ndiri papo ndakabata joko racho ndaitopakatawo tikati zviitewo. Sister Sharon, thank you a lot. Tichitenda majaya simukaitwa tinomutendai nebasa ramakabata pano. Vapongo simukai. Ndati Mwari ngave nemi nebasa ramakabata pano. Right. Ndichizotenda murume umwe akatanga basa pano. Vanonzi vashiri chena. Tinovatenda nemutsa. Ndisiti thank you vashiri chena. Gogoderiko ndinomutendai. Nemutsa wenyu. Beskari. Thank you a lot. Nai. Ndinomutendai. Ndichitenda nambuya Chimayo. Vaitsigira vanga varipo, vanga vachiita zvose. MaiManzungu ndinomutendai. Namemabasa mose muri pano. Ndati amen. Tichitenda nakanzira vawana vakagamuchidzwa mashoko asi kuti vasvika nenguva yavo nyangwe isiriyo nguva tongodaro vasvika totenda togara pasi. Sani ndagara pasi ndaikumbirawo handisi ndega sabkuchitimana mgomo wangu adzikire mashoko. Tinotenda baba deruko mutapederuko nemashoko enyu nemazwi akanaka anotapira kuteerera kudai pamusoro pechitiko chiri pano. Saka mukana unorega ndichitousira kuna sabhuku chitimana. Okay. Musa varipo musanetseka zvenyu vanotaura vanawo mashoko avo vanotova nawo. Rega tipfuurire mberi. Mukana unondoda kuusira kuna kansila vedu nzvimbo ino. Baba torai mukana uno. Mazvita director of ceremonies. Pamusoro hii manzishe vose ari pano.
vashandi vehurumende village health workers vari pakati pedu, party leadership vari pakati pedu, vana maibhila, Sister Sharon Shema Trust, ndoti pamusoro iyi vana baba navana mai, comrades and friends. Mufaro wangu kuva ndiri pakati pemusha uno ndichipawo mashoko angu ebasa zhinji guru rakaitwa pano. Vamwe vanoona sekuti ndaita mutsva paprogramu ino, handiziripi mutsva. Ndichatsanangura kuti izosvika pano pavillage yakafamba sei. Vazhinji makangozoona yamhara muvillage, kuti yakafamba sei kuti izosvika pavillage hamungazvizivi. Councilor sachairman wedevelopment weward unogamuchira zvose zvinouya, madevelopment partners, matrust ose anenge achiuya kuzoshanda. Saka nyaya yakatangwa naMaiManzungu. Ndokutaura background yeproject inoti izosvika pano yakafamba sei. MaiManzungu ndo vane hukama naSister Sharon wamunotaura iwo. Saka MaiManzungu wakati pane zvandakaonawo kumavillages imomo, tikatorawo maphotos. Saka maphotos iwayaya akaonekwa nehama yedu inonzi Sharon. Saka achada kushanya kunzvimbo kuno, achada kuuya kunzvimbo kuno. Ndikati zvakanaka madha, kana vazouya tozowana vasvika. Then musi wa27 February ndo patakaita reception meeting yekugamuchira Sister Sharon ichisvika muwadi muno pamba. There were 4 ladies, wanga warasikana, ndinovati magirl children, wanga warasikana vanokwana kuita 4. MaiManzungu, Sister Sharon nevamwe vasikana vaviri vasipo pakati pano. Ndaishuvira kuti dai vanga vari pano nokuti akazvitanga tiri pamwe chete. Vasvika ndakavabvunza ma-terms and references avo kuti munomboita nezvei. Ndokubva vatitsanangurira kuti isusu hatisiripi donor but tinongowa a trust. Saka trust yavo iyoyo inonzi Shema Trust, kureva kuti SHE wokutanga unomirira Sharon, MA ndi Manjera kureva sendemu yavo kwavanobva. Saka inonzi Shema Trust. Saka wabva vanditi Councilor tinokumbirawo mishamishanu yandinoda kuti ndinoasesa ndione kuti ngepapi pendingabatsira. Musi wa27 February iwoyo ndikati zvakanaka, munombotarisa vakanyanya kuita sevapi. Ndokubva vanditaurira vanonyanya kurarama nehurema, vasina kunyanya kusvikawo sezvakaitawo vamwe vane mitezo isina kuita se yakafanana nevamwe vatinoti vari ma-able bodied. Saka takatanga kunyora, tikanyora vanhu 5. Wokutanga watakanyora, takataka kunyora musikana wokwasimango anonzi Dhanisa, ndofunga munomuziva pawana hluwayo paya. Right. Wepiri watakanyora, takanyora Witness Kumbula, ndofunga munomuziva, unogara pamashopu uya uyo, unoridzaridza matina ake uya, munomuziva, ukwabhande uya. Wetatu takanyora paMaiMchaneta panapa. Wechina takanyora anogara pawamatata, munomuziva. Wechi5 musha takanyora wekwaFarai pamaisimba pane musikana waya bofu akamitisiwa. Ndo pandakabva ndati ndo case load yetinokupai the 5 beneficiaries vamwe toda kumbonoona. Vakati nditendereiko zvino kunditoenda kuita assessment nekuti hatina nguva zhinji yatichatora tiri muno, toda kuti tinoita assessment. Saka ndobva ndati zvakanaka, muchitobva panapa munotora naMaiManzungu motoenda paani paDhanisa. Ndozvavakaita, vakaenda kwaDhanisa. Ndikazoti kana mwakuenda kwaDeruko port of entry munoenda kunoona village health worker baba Maranel, makavaona achisvika. Takati munoona village health worker kuti azokusvitsai panapa pamusha panapa. Right. Saka vaita assessment yavo, vane vavanoti mapartners, haisi donor iyi, vane vavanoti mapartners, shamwari dzavo vavanowirirana navo, vanhu vane mari dzavo vanoda kuti vabatsirewo vanenge vakati sarirei. Saka ndo zvakaitika izvozvo, project ichitanga kuti iuye panapa. Vazhinji makazongoona yamhara, hamuna kuziva kuti yakatanga ndekupi. Ndofunga ipapo pajeka handiti? Sister Sharon vanga vasikapazivi pano, handi ndizvo? Vanga vasikazivi zvakare kuti Deruko village iri kupi. Vanga vasingazivi kuti MaiMchaneta ndiani.
Andi ndizvo. Saka isusu tinogara nedatabase rekuti kana organization inenge yauya ichitoda kubatsira ndeve ava. Hazvitinetsi kuti tinombokwenda musoro kuti ndepa vakadai ngavana Goal vaya vana Christian Care na World Vision. Ndiwo vatinoti aya madhona vanouya vechipa chikafu. Havapi chikafu asi ava vari kuuya kusimudzira mastandards kana kuti malivelihoods avanhu kuti munhu unofanira kuti uone pekurara. Semutemo uripo supreme law yedu isusu tikaitarisa mubumbiro remutemo rehurumende rinoti a right to shelter, kureva kuti munhu unofanira kunga ane paanorara. Kuutano zvakare vanoti unofanira kunga aine toilet paanoenda. Venutrition vanoti kune paanofanira kunga achibikira. Ndio set up yehomestead yetinotarisira kuti inge ichionekwa. Saka ndo zvatinoona zviri pakati pedu zvatiri kuona nhasi pano zvakaitwa neShama Trust kubudikidza Sister Sharon iwaya. Saka tinofara nhasi uno tiri muDeruko village tichipemberera basa guru rakaitwa munzvimbo muno, tichishuvira zvakare kuti basa ravakaita irori harifaniri kungoperera pano. Ndinofunga ndataura panapa kuti takaita selection yevanhu 5 handi ndizvo, asi vakabudirira kuti vavakirwe misha pa5 ipapo i2 pano pamaMchaneta pamaisimba asiwo panozivawo pamatlanga ndepamatlanga pasibanda ndopa vachaenda kunoita futi zvakangofanana zvakaitwa pano. Saka vachibva panapa ndo zvavachangoitawo kuti vanoita ikoko. Vamweni ava vari kubenefitawo zvatinoti manani monetary items, vane zvavari kupihwa zvinovabatsirawo ivo. Saiye musikana anotaura iye unopuwawo zvakewo zvinoenderana nezvaariwo. Avo vari koko vandataura vaya vanopuwawo zvavo zvinoenderana nezvavariwo. Uya vandataura futi mukomana wapamhiri uya une zvakamuwandira zviri paari, ane pfari ozoita haatauri. Saka ivo vanoda maspecialist. Saka Sister Sharon vakati tichazama kuona kuti tingabatsira ngenzira dzipi. Saka ndinoda kutenda community yekuno mavillages ose akati anzwa kuti pane project iri kuitwa panzvimbo panapa. Havana kuita godo. Vana Mutape Njitimani vakauya, vana Mutape Deruko vakanga vari mukati mwazo, nevagari vomuno vane zvavakakwanisawo kubvisa kubesekedza basa kuti riinde mberi. Ndiri umwe wacho inini. Ini fisikara hamuna kundiona pano, asi ichi time pavaiti tiri kushotekwa ngezvakadai ndaitumawo ngoro nejecha nevakomana vaiuya kudini kubetseredza kuti basa riri riinde mberi. Saka ndinoda kukutendai Sister Sharon, ndichikushuvirai nguva yakanaka yekuti Mwari akutungamirirei murambe muchishandira muno muwodi. Nekuti at the end of the day Councilor ndo anozofara kuti Councilor wedu is hard working, unoshanda maningi Councilor wedu kubudikidza ngehama idzi dzinotibatsira. Saka nemazi mashoma iwaya nekuda kwenguva regai ndidzosere nguva kune Director of Ceremonies ndichiti masvita. Thank you Councilor. Ikesile ngofu ngati kudini maita basa nemashoka akadai nechichangandizi ikesile ngofu namazwi akadai Ikesile ngofu mazwi yako tadi. Ikesile ngofu namahecha etashishira beno maita basa Councilor kuti timboseka nditi zvino